Ndima very. Zviri sei? Mushe. Zviri kufamba here? Pastor. Ah, that's nice. Mushe. Zviri kudima very. Zvakanaka munhu waMwari. Anditi. Aiwa, kwabviwa kwakanaka. Kwabviwa kwakanaka. Tinotenda Mwari. Chokwadi. Tinotenda. Iwe, ndati nguwa unozana popota neroad yepasera. Ndichenda undonamatira pana mai wenenge ndononamatira pasera. Ndakuona wakamira panapa. Ndichibva ndabuda neroad yekusheru. Wamira nguwa yakareba panapa maferiferi. Uri kumirirei? Zvacho kuti ndazoona kuti asingoti patience dzodiwa. Uri kumirirei panapa? Pana munhu akamira kwanzi kubva paYouTube apa. Pane mukadzi ane akatasva bhiza asina kupfeka. Saka kwanzi ari kuya neroad inei. Saka ndiri kungokomukira nevaripoti wasumuka here? Kwanzi uda kusumuka mai manje? Kana uda kusumuka here? Saka ndiwo ndikatomira. Asi maferiferi soko ratiri kuparidza tiri kufamba tichiparidza soko hamusi kurinzwa. Ito zvakumirira mukadzi asina kupfeka akatasva bhiza ari kuya kuno. Ndiye uda kuona. Unotomuona hangu zvaiwa. Saka handisi ndoga. Kwese vanhu vakaita raini. Usadaro iwe. Yes. Vanhu vakatowata vakatomirira mukadzi iyoyo. Bai kudaiwo. Kuta bhutu kudai. Usadaro iwe maferiferi. Kudai mberi kwacho. Ibvapo. Imo. Saka tiri kuparidza. Vari koko vacho vaitaonerera. Iwe. Pane chati, asi ityai Mwari maferiferi, ityai Mwari. Ityai Mwari, soko ratiri kuparidza mofana kurinzwa. Soko torizwa zvobati inotomuonawo. Saka hanzi angasvike nguva iyo maonerako. Tarira so apa vacha mufrandi. Kuzorewo. Saka iyo maonerako hanzi angasvike nguva iyo. Hanzi angasvike. Ndeko munoenda haiwa. Musiwana waMwari kuti muzoona munhu zvisina kupfeka. Azvizobudi. Azvibudika but inini manje ka ndane nguva ndisati ndaona bhiza manje. Rakatasva racho iroro. But mukada kuona bhiza manje iye ari pamusoro pebhiza asina kupfeka. Aiwa ine handinei naye inini bhiza iri ndo randakuda kuona iri. Pane chati nzveye aka. Maferiferi. Aiwa munhu wakapfeka hembe dzebhurauni ndanaze kuti ipapa ndaita laki apa. Ndane nguva ndisati ndaona bhiza. Ando hachi. Ndo rakatasva racho. Ndo randinoda kuona iro. Ndiri kuti zvimwe azviti kuti muone bhiza mubva motadza kuona mukadzi usina kupfeka. Aiwa nabasa naye asina kupfeka. Ndida kuona hachi bhiza iroro. Ndo randa kuona ngatitomirei pana. Saka tanosvika munguva iyi. Mene imbotozwa kuti handiri kuti fona kana titomirira ndane nguva ndisati ndaona bhiza iro. Wacho aufazwa kuma takangomirira kunoku. Road dzose vanhu vakazara vada kuona mukadzi wacho ka. Wamwe toda kuona bhiza. Ndida kuona ndane nguva ndisati ndaona. Wewe usina kupfeka wacho mukadzi wacho. Mati? Iwe, hanzi chi? Mati? Road yekuseri. Usanete maferiferi handei. Papi pacho. Hanzi akupi? Papi. Papi pa. Road yekuseri futi. Tasika pana masha meneri. Saka iri padhuze nditoda ere katodai. Usaruze hopo handi usanete maferiferi. Hanzi akupi? Kupi kwacho? Wapende na kuseri. Maferiferi. Usaruze hopo. Handi. Manya. T1 station.